Rugare vana vaMwari ndichazama kuti ndiite muchidimbu kusummarize the story that I was trying to explain pamusoro apa. John 11, I'm not sure about the verse because under Bible right now. It says Mary and Martha were very close to Jesus. So when Lazarus got sick, they sent a message to Jesus, knowing that Jesus would heal Lazarus, since Lazarus was Jesus' friend. Ukaverenga zvakanaka ichakubudisira kuti Lazarus was very close to Jesus. Lazarus aidiwa naJesu. Pakasendwa the message with Mary and Martha, they had the implications yekuti Jesus was going to come earlier and heal Lazarus, since they were close. But Jesus, paakanzwa that word, he knew very well that Lazarus was going to die. He was supposed to come earlier and heal Lazarus. Mashoko akabuda mumuromo maJesu ndeyekuti kurwara kwaLazarus kuchaita kuti zita raMwari rirumbidzwe. Amen. Jesu paakanzwa zvekufa kwaLazarus, zvekurwara kwaLazarus, anga azviona kare kuti Lazarus was going to die. Then Jesus said the death of Lazarus is going to glorify God. Amen. Jesu akanonoka ne 4 days. 4 days was after Lazarus' death. Then Jesu ndobva azouya pakafa Lazarus. Lazarus anga atofa pakasvika Jesu. Jesu achisumuka akaudza vadzidzi vake kuti let's go and heal Lazarus, for he is asleep. Jesus knew very well kuti akaudza madisciples ake kuti handeti nomutsa mufi. Madisciples ake ailuza that faith. Vamwe vakatoshamisika vakati tiri kunomutsa munhu akarara. We are going to wake someone who is asleep. Right? Zvakavapa that faith yekuti tiri kuenda kunomutsa munhu akarara is very easy. Kana akaramba kumutswa nemvura tichamurova mbama. Ndo zvanga zviri mubrains madisciples. But Jesus aiziya kuti panapa pane basa ratiri kuda kunobata richaita kuti Jehovah arumbidzwe, Jehovah aitwe glorified. Amen. Jesu akatorana nevadzidzi vake ndobva vapinda munzira vakananga kunoona Lazarus. Vachisvika, Lazarus was dead already. Then Lazarus akamutswa naJesu. Pane mamwe masituations ekuti ukatarisa so you will see kuti this situation is training me, it's pulling me down. But Mwari vari kumirira the death of that situation, so that if you are to be lifted, the name of God will be glorified. Manera nhasi ndoda kuti uzive kuti the delay on everything that you are doing, the delay on your dreams, the delay of your success, the delay of whatever you wish for in your life, it's not because Jesu aapo pauri. It's not because of you are not praying that hard. It's not because Jesu aasi kuona that situation. But Jesus is waiting for the right time. The right time yekuti the situation is dead. Then he will lift you up. He will resurrect you up. Such that tichiona tichatanga kuti munomuona here uyu mwana uyu anga ari rombe, but onai paavo. That is going to make the word of God be glorified. Manera nhasi nda kuti uzvise muhana dzako kuti whatever you do, whatever you wish for, whatever you pray for, delay is not denied. Kana zvichinonoka hazvireve kuti hazviuye. Mwari vari kumirira the right time, the right situation, the right moment for you to be uplifted. Amen.
manhero anhasi ndoda kuti usaluze hope, usaluze tarisiro mukati mezita, mukati meshoko raMwari, because ndiro rega rinokwanisa kukusimudzira. Ndinokutendai vana vaMwari. Amen. Oh,